Kuprofita kukanganisa here. Ndichinzwa munhu akadhakwa. Vanizwa ndakadhakwa nemweya mutsvene. Kuprofita kukanganisa here. Kunonga tsono kukanganisa here. Kunonga tsono kukanganisa here. Kuprofita kukanganisa here. Imbopai Jehovah chipo chakuombera. Lovely. Makadi mama. Chipari makadiyo. Chichirunedza pamwana wa. Maronda anongombuda. Ndafamba ndaneta mwana wangu anzwa nemainjection. Zvisi kuchinja anzwa nemainjection mwana wamurukoni. Saka akana adai anongozooma otanga futi achinyokera ndizvo? Ndizvozvo nemusoro misi. Musoro. Saka muruda kuti mwana apore mama. Amen. Now. Anoita zvekusona sona ndiani? Ndini asi mushini wacho wakabiwa. Mushini wakabiwa. Now. Saka ndichada kumbotenderera ndiri pamushini apa. Because pamushini ndo pane solution yedu. Nyatsomira ako paungori mwanangu. Usavhunduke zvako, inyaya yemushini chete. Mbavha yemushini makaiona? Ndifunza vanhu vepadhuze because pangotorwa mushini pakasiwa lead. Chimuvharo chemushini ndo chakasara, mafoni akasara. Munhu angonanga pamushini chete. Totenda. Chekutanga zvinoratidza kuti mbavha iyi imbavha yepadhuze mama. Pane kwamakaenda mabirwa mushini wenyu ndokunzi uyai nechimuvharo chemushini, ndobva maenda pakanogadzirwa zvakagadzirwa, pakanzi akaba mushini zvidzokere kwaari, ndo zvakadzokera kumunhu akaba mushini. Musikana? Ishe. Handisi ishe? Prophet. Kuba kwakaipa haubudirire. Mama. Prophet. Munofana kusarudza zvinhu zviviri. Totenda. Kana muchida kuti mwana apore, munofana kuziva kuti mushini wakatoenda. Bozi wakatotengeswa kudhara. Ndoita here kuti apore? Kana kuti toita kuti mushini udzoko yoramba achirwara? Itati mwana wangu apore, ndatambura. Mwarore maoko mama. Mweya wekubereka. Vana vedu zvavanoita vanokuvhurirai hombe vedu here. Wakambovhurirwa hombe nemwana here? Pana akambovhurirwa hombe nemwana? Ukavhurirwa hombe nemwana unokungura kufa. Iwe musikana ndoda kuti utendeuke. Wazvinzwa? Amen. Amen ikako kaitirwe mimba yaMwari. Ita futi amen. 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 Akafitwa nekupraise. Unofana kuita imwe memba uko. Zvinoti tinotanga tadzinga mweya wekuba. Nekuti tikasawodzinga kupraise kwacho ikoko, mamaikrofoni arenga achingoshota. Mama, Mwari akusonongorei. Izvozvi mwoyo wenyu une zvakawanda zvakakuremerai. Amen. Toda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Iwe musikana, ndinongofunga kuti mwana uyu apore, anofana kudecida
unokuratidzai kwaakatengesa mushini murikavha. So Oenda kwaakatora mushini wake zvotoita zvatopera. kubereka kwangu kwakaoma vedu we. Hanzi zvinobuda muura umu zvakaoma mama. Unoona kuzvara mbavha, unoona kuzvara pfambi, unogona kuzvara T Freddy anenge nini zvikafamba. Akafunga kuti ukazvara mwana anenge nini wapinda ka. Unenge wapinda. Imagine. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries. Mwina Prophet T Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhlaka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika 3 masikati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road naMushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate shayuqingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.